Sandare, Uta Kenneth, Dini, Uta Sani, Ibo Changa Mbele Nyaya Bandele Penyo ya Uyana Kenneth. Nyaya nde kuti mumire mutambo wenyu wa muruku da kuita. Nyaya yedu ili kwa mambo isati ya peri. Yani mbo zenyu, sikubani madari zwa kwa nojo korora. Nyaya nde kuti mumire mutambo wenyu wa muruku da kuita. Nyaya yedu ili kwa mambo isati ya peri. Uta razo ndi Kenneth Uta, achitarura Sani Uta. Zvitaurirei kuti mutambo wei unokungirirwa muri kuurambisa nyaya iri kudai ingori musesa dati ndagara mukomana tikuzotakura matanga akumbisa mudanga ndagara pamba kudaro ndakanzwa vanhu vari kuimba wakaita dungu pakungwa dzangu ndakangofungakuti wakwira uri kudzamu izoone musikana aenda kunochera mvura aibvaazokazivanzi mama wee utarisai kuone vanhu vari kugogo vari kuimba ndakati ini hanimbosunuka nda kuona hangu tindiri kufamba sei izoone pamba pangu wasvika unga wari sefu mumwe ari pamberi akabuda mumwe wacho anga aibata pfumo mumwe wacho anga akabata sikati mumwe wacho anga aine dende mumwe wacho anga aine bhodhoro richihwawacho ndobva wasvika paripo pamatombo kumba pangu pamatombo wasobva wachiriwairwa ipapo ndakaama ndakagara ndakangovatarisa vaibva wasunga ipapo akanga akatungamirira nje wangu mubana akaburuka achibva asvika pamberi pangu aibva atanga kuoa chinodziko zvakatondishoka kutitachinodziko zvikanzi haundikuwadzisi here ndikati ndivani unotibvunza haundikuwadzisi zvikanzi auramba kundidaira ndikukuombera ndauya ndega inini kuti ndikusume iwewe kuti ndine mutambo wangu mutambo wangu uyu ndakatini ndikatuma wanhu wanoramba unoramba iwewe kuuya kumutambo iwoyo saka ndauya ndega inini kundikusuma mutambo uyu ndikati umbori ani ipiwa vilisuma izvo zvikanza ndiri baba wakwenu ndiri baba wakwenu kati baba wangu ani ndauza musikana wangu aitora vasikana wangu akabata pomurenga yakabairwa pasiuda paruwari pamba pangu paruwari enge rakabairwa pasi uyo angaine supa anga ari kutomwa supa yake uyo vebhodhoro rake anga rikumwa bhodhoro rake uyo angaine denda anga akabatawo denda rake muzivai yangu aibva atanga ko chirudziko chamuri kuita pamutambo wenyu ndo masumiro acho emunoita here iwayo kana dai venge muine mutambo wenyu ndo masumiro acho emunoita inini ndini mukomana nguu ndini baba wevese iwawo mukomana wechiwawo kwiri vese iwawo ndini baba wawenyu ndizasara ndo masumiro emunondiita here iwayo zviyo makatenga mukanyika hamuna kundisuma ukaomba wawa hamuna kundisuma makutanga kuya nhasi kundasi tine mutambo musi wakati mutambo wacho wambobvekuko iye ari kubudwa wacho uyu akabudirwa kupi akamutengera machira wacho ndiani ende muzimu iye wakabudira kupi zvetisingazivi isusu matare masahuta ese hatizizive zviuzikana mubama kweuyu ko akabudira kupi akamupfekedza machira iwaya ndiani ndinokumba ndikangodhangu ipakutanga mbiri handikwanisiba kudai kuri kuti muchiribvumirwa paitwa vhidhiyo pakazotorwa vhidhiyo mani yakatorwa ipapo kuzoenda kwakupedzisira aa mazivakutaura
Isuta tuda inya chete video ile jambo kuti sakani hiyo hamusuda kuti bila ili ndo yenu kuti hamusuda kuti bila iliti ke mukamenyu andivi ndio tokodinya atisi kuziwa kuti mzimu wacho wapi wakatanga lini akaugadza ndiani masa kuti aja namo pamba tizivo kuti mwana uyu akabudwa anizo zvedzo Zangari, yo, andizi unechekuta ora gozi yati zvinguva zvapera kuti chiri kuchena. Chiremba ndoona kuti pane mudzimu here zvechokwadi pamwe unenge uripo utozokuweka uzvedzeni kuti tizobatsirane. Hatisi kuramba mudzimu. Ah, ndoro kuti tindonzwe kuti uripo here kana kuti hapana mudzimu kana kuti chii. Hamusoro Zangari. Inini kuma atozokuona wanga ari kunzimu. Achitouya basi tingambozivi kuti chii chiri kuitika asi mwana akauya akaenda kumba uri mudzimu andamboziva kuti waenda kumba akaenda kumba kwabobongo ndobobongo kwaakaenda kwabobongo zvakwadi kuti uri nano awo akaramba wakapukana nazvo ndopakatangira nyaya dzese dzetiri kufambira dzipamudzimu zveshuwa unenge uchizokubatsirai mhuri imimi imi moita makakatanwa unozoona vaakurohwa magaramba unditambira saka regai ndiani musikana kuti ari pere agarapo right saka endai kuna chiremba anoona kuti zveshuwa pane mudzimu here sozati mhuri ibve kana uripo totiendai kunotambe mudzimu pamwe chete mubatsire hapana chakashata ipapo iwe pakunono pane mari yangu apo nadidiro TV, ina nakita zvekuti kana wasa like ba FB wa subscribe futi kana wangu faiwa aichanga bini sababu sembe chume mut akire ende chiremba bhamu shika nekutora kanzva kwemse mushomenyu musingaiti matare makabatana pamwe chete Nuba chiremba takaita hamba mune nyaya yemudzimu wemukati memusha wanhu akabvira kare kare. Chiremba aibhandira mberi akati saka imimi mudzimu munoda kuti ungobuda nokurwirana mudzimu munoda ngoti dai wabuda mumba vanhu mumba mangu mumba mangu. Abhandira mberi aitaura iye kuti pane mudzimu uri kwati kumusha uri kutotera pamunhukadzi. Akabvunza maererano nedoro riri kutoitwa. Chiremba akati mudzimu wakatochena. Asi mudzimu iwowo unoda kuti utange wabviswa nezvitorwa kana kuti zvikwambo zvakashata zviri mukati memusha saka wazorayirwa maitiro ekuti wazviite nachiremba asi mudzimu wanzi wakachena uyezve wanzi vaende gumba vanobatirana pamwe chete nevemudzimu wemusha wavo wakauya wakachena kupotera kwamwanasikana Aiwa, kana chete kutaura here?